ndakauya pano paBenora panapa 1974 September pakabuda dzimba dzedu dziri dzekambani ndakaita pano ndakauya ndine vana vatatu, Andrew, Alphonse naRusirio. Alexio akazoberekwa pano 78. Baba vaishanda kuPTC. Tanga vari kuMamanika Road. Vakazovapa mhiri vakaita kuMasasa. Saka ivo takatekere zvinhu zvakanaka nemhuri yedu. Takazopedzera mumashure taita Alexio 78. 86 kwakazouya musikana anonzi Aleta. Zvino akugara muKopani kuSouth Africa. Akaroorwa anogara nemumwe wake. Saka nemhuri yangu takagara kuti hatizive zvizhinji zvanombodzidzisa ini ndezvekuti zvinhu zvizhinji paupenyu purogiramu ndeyaMwari. Chandinongofarira ndechekuti ini nevana vangu vachingokurawo havana kundipa dambudziko. Zvimwe zvandonzwa vamwe vachingoti vana vari kuzodai, vana vazoti, vana handina kusangana nazvo. Vachiyaruka pane maeji anosvikwa nevanhu ndo ari kuzonyanya kurwadzwa nevanhu hamene paonete pane eji inosvika mwana wese. Kana asvika ipapo ndakasangana nazvo zvangu but hazvina kunyanya kundiremera semaonero nemanzwiro andiri kuita ari kuita vamwe kunyanya panguva iyoyi inoyi. Ndifunga pamazuva edu acho pacho zvaiita pavaikurowa zvaiita zvazvo but handina kubvanganyanya kuzviona maonero andiri kuzviita izvozvo. Vana vanonesa maeji amene kubva 14-15 chichichi zvekuti vana vanoita musikanzwa kudhakwa kuenda kupi handina kusangana nedambudziko iroro. Asi kazhinji hakusi kuti nditi kugona kwangu, asi kuti ndokuti inyasha kana kuti Mwari chaivo ndo vakandiitaurira vana kuti vararame saizvozvo. Ndakarerwa vana vangu mune zvakanaka. Pano baba vakazoshaya 1998 May. Pandakazosara ndanawo vamwe vachiri vadiki handisi anga anyora. Tanganyika A-level. Musikana mudiki aida grade 6 pasara. Pane zvimwe zvandisingazvisi kuti zvakafamba sei, zvakazodii zvaipa zvakasina kureruka. Iye zvino vanhu vanoti zvinhu zviri kuoma pana kwa zvakanga zvakamboreruka zvaimborema kwamashurepo. Nokuti kubva panguva yedu yacho iyoyo maschools aita songe shoma, asi pamusoro pekuti hakuna kwayaibva mari yanga isinganyatsokwana. Plus nemhuri idzo dzatinadzo vachienda kuchikoro vachidii vakatangira pachidenga kutuwa vakuru vacho. Akusiria akamboenda pachipira ndokuzotama oenda kushiri yedenga. Alexio akangotangira kushiri yedenga achibva pashiri yedenga kubva azoenda kuMazowe ndokwaakanoita O-level yake. Azobva ikoko akazoenda A-level akazoenda akubva Inona achibva panopamba achiita zvokuenda pamuseni nemakombi. Saka kwainguva kuenda kuchikoro kudzoka zvinoitwa nevamwe wazoenda azonopinda nepapa havana kuzouya kumba azodii kana zvokuita chitsotsi chokuti azobva uko time yapera kuchikoro wanonoka kusvika kunokumba handina kusangana nazvo. Akamboita chikoro chake nekupera A-level yake. Saka iniwo ndakanga ndakuzoenda kuSouth ndakatanga kuenda baba vachiri vapenyu tichienda zvazvo tichibatsirana mhuri nokuti kana vakomana vakura vanga vapedza vacho. Mukuru wacho akapedza akangoenda futi form 4 paGlenmaya ndobva apasa sabject dzake ese neunhu hwakanaka ihwohwo. Unozwa kuti taingogara pano pamba asina hakuna chokuita akamboedza kuti awane nzvimbo yokuti aite form 5. Kaita sokuti nonoke kutsvaka nzvimbo ikazohana kukumbidza kuiwana
akazoti vakagara mumusipasera pakati pana vamwe baba vemurai vataigara vamurai nemumba vanyakuzi vakangosvika kuti pane shamwari yangu yatiti mukazivire pane mukomana pavana vava mukaziva akapasa asina chaakuita idubva kuzvikaona kamukomana iye pamusoro peunhu wandiri kutaura akangosvikomuti ndoda kuti ndiende newe panharaunda pakati akabva pana akaenda akanotaura nababa ivavo ine asina kundoudza saka baba vakabva kuti pane mafomusi akakukupa kana wafika mafomusi ozoya navo vaishanda kusesa vaenda kusesa kusvika paipai akati pandakuona nezvandaita nezvandaudzwa nezvako ndavanakukufarira ndobva atopinda pabasa kuzesawo kakunekana ndiko kune maende ndiyo hedhikota yacho here uko kune zvimaningi zvowo zvirefu izvo zvikuseri kwekoko ndobva atotanga akushanda ndofunga pane zvavakangoona kana kuti iwo humwe watichataura kana nezvaangari vakapedzisira vamubvisa paangari ende apa anga vanyauta kuti mudiki aine mutumbi mudiki futi ndobva wamuti ngaapinde muofisi chibaangobatsirana muofisi muya arimo saka madhara anga arimo achiti saka mufana wemari kuti aambo muofisi zvokuti isusu kuti patotogadzira titu chachipa nemwana witi iwe unoudza kati ndozvavaka vachitaura kuva ndikati aiwa iwe uchitaura kuti aiwa ine musauye neyavo iwe ubuda uita unomwa tii kunomwa vamwe vazhinji zvikadzi asi ava vari muofisi vari kuti zvautoda kuti uite munondozipota uitirwe tii ndikati zvinokana vakavhumbuka kati unozoziva munomira hamene zvavazodi ndobva atogara aripo ndopakazonzi kuri kudiwa vanhu hamene pane munhu aidiwa kuti akatrenwa wozoendeswa kupi ari muofisi muyo ndobva ati saka kuti nditozviita zvine ndofanira kuda kuforite asi mari pakasina kuenda kupoligwa kuti pane mari iri kudiwa baba vakati pane mumwana kuenda kuchikoro akafodza akakuti akusiri akuenda kuchikoro mari iyo handizoidziwa akaita mechanical engineering akatopedza 2 years saka munhu wandiri kutaura yaasisiwa akazoshaya 1998 ari kusouth africa saka vana vangu kazhinji ndinongotenda mwari handina chandoti ndakagona kana kuti nditi ndimwari kana padai vasiya pano ndichienda kusouth africa kwaingwa kutongouya ndichinyazoti kumba kune vana vangu vana vatisina kana chipomerwa chokuti ndinozodzwa kuti vanozodzi ndo mararamiro akakaita Alexio apedza anyora form 6 yake agara pano izvokuimba zvake ndinozvisa kuti kukreshi aimba kana kuchikoro kushiredieka aiva upekesheni band achigona kuimba zveizwe kuimba vaivapo unongozviona munhu kuti zvokuti kana iye ndofunga akazvibata izvo kana kuvana vake pamusi akatotaura kuti ninge anoimba pavana vake ndozvaakanga ari zvazobva ipapo kuti ndizoziva kuti nekufamba zvatonzi zvipo munhu akambobuda inacho kuduku zvaiva mari takazosvika pakuti achinyora dzimbo dzake ini handina kuziva kuti kunyora kwaari kutoita hazvina kuti nditi anganyore zvokuti pane kwazvingatoenda zvikazosvika kwazviri kuisvika handina kwanengoti kunyorawo sekunyora unongodi ndodzimbo zvekuzorekodha akasakana nemunhu pabva pamwe ndichaenda pamberi uchanzwa kwamashura ndichaziva ainzi Gilbert Muvavarifwa. Gilbert uyu handisi kuti waida sokuti aida zvokuti ada kubatsira vari kutanga kurekodha vadika aminoti Alex vakanowanana navo sei zvikanodii ikoko ndoko akatangira kurekodha vachiita zvive zvepagrupu nevakomana vaiva navo vamwe vacho vaviri ava ndakakanga pamasinda vana vanga vari ana mainzi Makalima ndo vaarekodha pakarekodwa amai ndinoziva kana papa ini musi watanga kuzondiridzira arekodha akauya aisi
yasozo mazwari voisi kuti munhu anenge Alex yakuita kuti ndizo kuti Alex akatosvika pakukona anobuda kunorekoda hazvina manazvo saka kuti painyora tapokari pacho taitira vanoti stop saka kuti Alex zvazofunga ndiko kuguma kanyi racho pakutotanga pakutoimba namaindiziva nhamo yeaizi yakaonekwa ndizvatakaita mararamiro acho zvaindiva zvechokwadi zvekubatanidza asi takabatanidza mune zvakanaka vana vangu vakasanyanzisawo kubatanidza ikoko vaiva pano vacho vamwe vakanga vasisiri pano vakazaraota zvekurekota neini makoma vanga vasisipo endo naravhodza kavakusawa usiri andakuticha wakabanoita temperatichi kwanembudzira azodzokawo akazobva uko aibatatipanashakaira kuivhiti wakabatira mazuva ndipanoticha kwanembudzira azodzoka azofuda kuti azvikenarisi saka panapa yakusaleta akasenda chikuru Kristu manga panapa vazhinji vacho zvamunyaya yekutirandira ndina Alex kasi munhu kuti ndaiti ndikamusiya ndinomutyira kuti uchazotozvoti wakasara unaita zvakadikana ari mukati mekunyora nzvimbo dzake nokudii nokudii ndichiri kuyeuka kuti pane pakauya baba vari pamaraini vasiyana chinji kwavo kuna akati basa kwakuru kudiwa akapasi yaiva basa kufunga jaslevo yacho vakomana vekuchitya methodist vakasimba vana ainini vangoti ainoziya kundiona kumba vazoya vanofunga vakangosimudza zvezvi kuti tinotaura tavo kuti hakuna kuda wasvosvika vanhu vakomana vese vaiva yahapana akadi akapasa saka ini ndaitamba namai vavo vakazoshaya zvavo vandasvika perokuita kuvakomana vasimuka kuchechi wakati vanhu vanogona zvoda kunoitwa vamistembei avanhu vasvika vanavo kuenda vaseriveni hapana navana vabasa ndikati samamidari kuchechi wenyu chete vanzaiwa chero ndikati Alex yakabasa Alex waineimusafiri dzake dzakapaswa dzese badala kusiyarukana kunokunyukaii ariko zvinenge zvazo ukavacho panenge pasina saka vanhu vakutokutaura iveti mazvitaura pandakasvika panakutaura naazoenda namistiripeni uye ndipavakutaura nazvaaita zvaipatotanga project yakatanga ndokaenda kuisa kuti yeva iyi asi akatotanga kufamba navo apo patiri kuita zvese izvi kapesera kwendavo aiva pasebhisiya pamwe anopinda manheru pamwe anopinda masikati sikaenda ingosiya zvekuti kumunyatsozoti hakuna chinouya hakuna chinoitika Alex achisara arienda pano achiita zvaari kuita apo tinoita zvatinoita zvaprogramu yaataka asi mupfungwa dzake anoda zvekuimba saka aipota achinyora dzimbo basa kuti ndikwakuda kuchikoro kwekuye ndaita sesokoku akuine zibhande kubva achienda achidzoka achienda kana achienda manheru airozotora kune mota izotora pazbc achienda naye kana achimuka kupedza yaiva ichikusiya pageda mumusoro mune nyaya yekuimba Alex anoda kuimba ndizive kuti izvozvo zvakazodii zvikaguma sei ikoko kana pamusimuda pendindisipo kana pamwaizononoka kuenda nenyaya yekuimba kapoeri paanenge ada kunorekoda ndofunga worengera zvokuku umbonoita kuhandizive kuti ichakaitika kusvika akazvitaura sisi rake kuti zvandiri kuita izvi ndiri kuisita zvandiri kuitywa ndizvo kuti ndipazvisindikanonzisa amai asi ini zvandaida chaizvo ndezvokuimba sisi pamandiudza atindada mudziko nazvo munhu ngaaite zvaakufunga kuti tichamanidza munhu ngaaite zvinhu zvazviserizvo kwazvinozoguma napo hapana chinozobuda nokuti asiyo zvaakuda muudze kuti zvanzi kana wada zvekuipa ngaita zvekuipa chero upenyu ndewake ndiyamuziva uko kwakazokorekerwa kwana ino zvazvazodii kupesera akuita zvekuita zvokuimba ndouma
time rakaenda Alexio kubvanyaswa kiwanyasvoita zvekuimba achirikoda pari paunhu hwaAlexio kubva achikura kusvika pari nhasi. Mwana anozoti ndiri mwana, kuna amai vangu ndiri mwana, kuna nasisi vakanozoti hanzvadzi dzangu, ende kana iwo vanozoti tina hanzvadzi yedu. Asi still message nedzimbo dzaAlexio munhu anonyatsodzidzinzwa anodziteerera dzine message yerunamato kana inosimudzira muupenyu hwomunhu anoteerera zvaanenge achitaura. Ndozvandonyatsoziva nokunzwisisa izvozvo. Handina kumboita dambudziko naye kusvika nhasi. Vaakunzi baba vavo wadiwa nanesu, handina dambudziko. Kana kwavanenge vari kana pane zvinoitika ndingoudza kuti kunetsa kwoupenyu kuoma kwawaita kana vakati zii ndozvati kunyarara zvawasi. Alexio arozoti amai vari ende kana mudzimai waAlexio paakauya kufunga akangomutiwo iwe ndine mumwe munhu akatambura neni ndokauyawo muroora akanaka anondinzwisisa anoziva kuti zvatinova. Saka panapa Alexio anga ari mudiki ndaienda naye kukireshi. Saka kukireshi uko ndaibva naye kuno ndakamubereka. Saka akanoda kunosvika pakireshi anga asina kuda kuti vanhu vazive kuti chii ini ndinoya ndakaberekwa. Kana takuti baba chindibudza imba kufunga kuda kubudzwa kwakokuti tifambe nyamba shasha yaida kuti vanhu vasazive kuti kwese kwatinobva Alexio akaberekwa naamai vake. Taakudzoka toti fambe tosvika wada kuberekwa ndokubereka touya pesa apa tichifamba. Saka aida kurara masikati. Taakufamba tichikamba tikasvika pamafurasi ekubhiya ndopaitanga kuimba kusana Maria Bekaneye kani makosha kanaka pose pose kwaena kanotevera achiimba aizviimbira ndikazonzwa anyarara ndikakutsi kusvika tasvika kukumba everyday aizviimbira Mera ane kanyinyi kane makusha akanaka kusvika tasvika kukumba. Kusvika tazobvawo kirechi kwazovakwa kirechi yekupaitwa pakavhurwa kirechi pachechi yeRoma ndabva tazobva kubva ndauya pachechi yeRoma. Saka ndaienda naAlexio kirechi ndiko kwaakatanga kuita zvekuimba kirechi zvokuti mukada kuti mutoziva kuti munhu anogona kuimba. Izvozvo kana vana venyu munonyatsokuti muchitaura navo kana mukada kwekuimba munonyatsokuti mwana wevoisi rake anogona kudii anogona kuimba. Aiimba pataita kirechi taita kuti zvemapekesheni kuti makirechi preschool yataita isusu yaiva yaita vana ma8 e4 kuti vari kutanga kuuya vadiki kotiri mwezera vanenge vakugadzira kuzoenda kuchikoro gore rinouya ndopava pazera rekupedzisira plasi vaiita izvo zvekuti zvataita zvo zvinosiyana nevanenge vari kutanga kwese iko kwaitwa zvokuimba. Alexio vaiva kupekesheni pendi yakaita kukireshi kuzoenda kuchikoro kwakangoimba kuchikoro ikoko kuchiredeka aiva mufuti mupekesheni pendi kusvikira ndisingazoziva kuti paakaenda kuchikoro chaikuti aiva mukwaya amen ndakuziva pati uku mashure kwambonyatsoziva kuti chii. Takandotanga nairwanda amai ndinoziva nhamo yamakaona nokuti chipo chokukotenda kuti kune varimo vamwe vasingagona kuti mazvida. Saka kuti iye paakamboti kuti zvakauya sei kuti afungidze kuti ndinyore ndinoziva nhamo yamakaona. Ini ndaigara ndisingazivi kuti ari kuzviongorora kuti zvii chiri kuitika zvikudii. Saka iro rombo kunyatsotanga chaizvo kuti wakandiitira zvakanaka. Ndakanyatsoona kusvika kana nhasi ndinoziva kuti Alexio akanyatsoti amai thank you makaita ino kuappreciata kwaakaita iko kuti ndinoziva kuti akaiziva
musapani vana vatinogara navo vasingazivi kuti pane chimwe chinhu chandakaitwa namubereki chakanaka anongoti kuti asongoti inotori kodzero yavo amai vava zvekuti vaifamba vachinobata kupi vachidi izvo hazvinei dai asi iye akatoapurisheta kutotenda kuti amai ndinozviziva zvamakasangana nazvo ini kana akatadza kuzozviita kuti anondipei kundinyazondichi amai asi kokunditenda kwaakaita ikoko kunikosha wozoya rumwe rumbo rwatoda karwivaka kana kakangoimbwa kune kanongota kunge kakutotanga nino zvandinombonzwa ndoruma nozva kwakabuda shaina ukosha meseji chaiyo kuti dzisikwa dzinoyerera dzinongoyerera nemarara upenyu chaiwo unotakura zvakawanda asi iwe chirega kuramba paanozoti dzisikwa dzinoyerera nemarara saka iwe uramba uri kuparara paupenyu kana zvinhu zvikarema zvikaita sei ukayeuka kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka ndofunga vazhinji ndokwavari kurasikira ipapo kuti azofunga kuti izvi zvakadai chinguva zvichangouya asi zvinopfuura zvinofanira kunge zvine pazvinotanga kuita iwe uramba wakamira pauri usimuke ufambe kuseri kweupenyu kuseri kwemakore kuseri kwekurarama after waona kuti chipapa kuti umarara akaenda iwe chiita secheche unoramba rakagara hariyerero nemvura kuti nzizi dzikadai dzakatopera idzi saka paupenyu ndikaziva izvozvo kuti zvikarema zvikadii kana izvo zvikairedzwa asi iwo ukaramba wakamira pauri pakuguma mwari vachaziva zvaukuda indi uchazviwana vazhinji vakatanga zvinhu vakangogumira panzira vachingotame asi ukafamba uchiziva kuti upenyu kana ukavhuvhuta ukadii ndikaramba ndiri panzvimbo yandakamira magumo achava pakanaka zvichirema zvirambe zvichinetsa zvinozoenda saka rumbo rwachaina urwo hwakabuda rupawo kana pane dzimwe dzakanetsa ndinoda kuti pane yakasvika pana chaina shaina yakanetsa zvekuti asina kufarira kana nanhasi ndofungana pamashow kana pamishando chaipo akasvika akaimba vanhu vazhinji vari kumuziva nashaina uko kumashure kwatiri kutaura kuti ndisu takambobvunzwa asi pana shaina ndokuti kana vanhu vakasvika paakasvika paanenge aimba vanhu havari kuti azopedzisira anzi asina kuimba shaina ndo vazhinji vacho vandoziva vanozoti aiwa unokupedza yewaimba shaina kuroti meseji idzi panoita rumbo meseji izvozvo yandiri yandakanzwa inii yandakabata inini yandikuziva inonzwa nemumwe yakasiyana tinonzwa meseji akawanda mudzimba ndosaka muchizotsera kuti mumwe munhu achiti rumbo rwandiki ndorufarira izvo ukazoda kunyatsobvunza kana kutaura meseji yaari kuziva yaari kunzwa yakamunakidza neyandanzwa ini neyandafarira inini inogona kunge ndokuona zvati munhu anoziva kuimba ndozvinenge zvakaita pana shaina kana mudzimbo idzodzo dzaalexiyo ini ndoda musikana anondidadisa handichazoitira zvese zvandokwanisa ini ndoda musikana anondinzwisisa zvandinoita pakusuwa nekufarisa ichekererwa seshere nekutema akaita sini mabhetha akaita sini akabva auya mutema kamba chaita chichekererwa chesheredzo chokwadi munyoro amai vevana amai vadiwa nanesu
akavaimba bavauya vakauya mai vevana vasira kana problem kuti kana munamata wangu pasawane chinoti bve chingakakanisi ndivamai vevana vati ndovanofarira saka pamungoimi mavawana amai vevana vanofanira kuuya vakadaro nokuti akauya akadaro chete kuti munonzwisisana pakutaura pamatambudziko pano zvadai asara aripo kumba kuuza kuti baba vaenda kubasa pavanonoka kuuya anozoti arisiwa nonoka nechikonzero nekwaanosiva kwaari kuti ikazovai kuti amena imba iyo haina kwainoenda ndozvifundzira kuti nditi ndikafunga ndakatakaenda kusouth 1989 ndisanaenda kusouth imo muno ndaimboenda bhodha remozambique uku tsvaga ndodii ndichidzoka unana bhinga kuhove uko ndakakienda usambokombeya upenyu rega nguva isvike vana vangu kwakuchirarama nezvavanga vari kubvira ivo vakuru vari kutaura patotakaia pana patiri 3 pandakaya nevana vangu 3 musikana anosiyira wendi yanga ari mucheche aikambaira muzatasvika yabuda baba kubasa kapei ndikakoma hatina chatinacho kuti havana chavainacho handida kuzoti nhasi zvichadai ende ndozvazvazoita kurekwana kufamba mukutengesa zvandakaita ndakaita asi ndakazviita mwari vakandichengeta mabhazi akabeuka vanhu vachida kusauthi vanhu vakafira munzira vaizonzi raputika rabvira bviri razotsva hapana runde yapo razodai rawira mumvura ikoko kusauthi ikoko tutreni tuyetu nespidi yato kune vamwe vedu vataingozodzonza pamboda kutsika gumbo rabvara kudai vawira mujaji vatotsikwa vafa mandakafamba inini ndii ndinomuziva izvozvo chaizvo zvinonzwa kuti mwari nditi mwari makaita yei kuti ndakapinda mumapiripiti zvandakaita kune mapurazi kwandakambotengesa kwainzikupuri muzanoti ndikatiziva kuti saka ipo pai ndaifamba sei ndikabva iko ndikapeza ndakumaruzevha kune iyo inonzi forte kunonzi kudhikeni kune ikoko iye zvino panopana kuti ndikazvivunga ndikuda kuita kwakakutya but handichandichatya nokuti ndaikufamba distance isingamboita yekuti pakunotengesa kunokorekta kudi kufunga imwe vanhu vausingazivi asi ndakagara ndikararama ndikatengesa ndikasvika kuti ndisvike pari nhasi vana vangu ivo mumwoyo mavo vaizvisiya pacho pandaizvara kuti ndikushaiko ndakarasika papi vaiwanzonditi hamuna kurasika hamuna kumborasika mavo isusu tisiri kuziva zvavakaita ine unonge ndisina chandakaita paupenyu vanongoti hamuna kurasika asi isu tinoziva zvavakaita basa ramakaita pano apa nei baba pasina kuenda kuchikoro kuita zvavakaita muchivavarira kuti upenyu hwevanhu huve pari nhani inini manje ndoda kunyatsovatenda nokuti ndakaita vashoma vane vana vavanonyatsoganawo pasi anonyatsodzi kuti kana kuti pari zvinoundudza kuti mama ngatinamate tichiti miri yangu iri kurwadza iri kudai iri kudai babowani zviri kudai saka mwari ndoramba chikudai vachikoorora vana vamwe zvinoziva vanobvunzana makadini vachidii ikoko kuwirirana kunoita vana vangu ikoko kuda chaizvo zvakanyanya mai vangu pakubereka chaiko vakaita vana 14 toti 2 avangoti vachiberekwa chibafa but 12 vakararama asikomana 4 asikana 8 amai vamwe chete baba vamwe chete ndakakura ndakumboenda kana kuti titi kusvika patiri nhasi takaberekwa navabereki vakanaka sekuru handakuvaona baba wangu vakazofa vachinzi vaita kesa vakamboya ndikagara navo pano vachirwara ndikambobarinya tokudini
kana naiwo mazuva atakamboenda nemuhosi kuti tidzoka vakati ndoda kuenda kudzokera kuHarare. Alex anondichengeta zvakanaka kuti waiva navo sekuru murude sekuru vanoda kuita sei sekuru vanoda vakazvifarira izvozvo zvakanyanya. Ndasowa pari kupa ndasoenda ndopakasomuova ndakusha. Saka pandokutaura panapa amai vangu vapenyu vari tiri mubhangeti imomo. Saka ini ndina baba munini munin'ina wababa aiti avaroora vakangoti muna kutanga ibhafu woitawo chituku bhafu inchitiri bhafu. Saka kusvika ana amai vangu inini baba vangu vati ndingaiti vape mwana vawane mwana wekugara naye ndinapiwa kuna baba munini. Baba munini ava vaibvuka vakawanda mudeni. Mazuva akadziva risekwa ichambotanga ivo ndopandakabvuya munhu kusogara ndabva kuti ndakazodzendeka nana bamwe ndakuita sarati 3 ndakazotanga ndakudziva risekwa kadziva risekwa kakakane malainzi atoverenga inge anga ari 6 papurazi popai. Saka chaiva chitopako bhani chifoja ndochikoro chekutanga chepadziva risekwa chakunzwa chinonzi Gillingham School ndomatayidzidza kupako bhani kuti chaiva chikoro. Mana kaita sarati 3, sarati 4, sarati 5, kusvika sarati 6 dzarisekwa ndo ndiri ndako iHarare kaimwachi. Saka sevasikana vakuda tichimbotumwa mutaundi vandokosangana nemukomana anonzi Albert Kawara patamuirirana ndazonai ndakarohwa ndakanyanya kuita kudini zvondaita festival ndine 17 years nozviziva avakazvibude 17 years ndakabereka mwana wekutanga. Kawara aisenza kuPTC kusha kwake vachibva kuHurumwe mwedzi ukatene ndazogara aka pasina dzimba kaiboroja. Asi pakutanga takambonogara mubva kwababa munini ivavo kwandaiva kudzwa risekwa kutanga 68 second born ndiri 1970 Alphonse. Zvakandazoti tikaramba tiri baba vabereki vatavo roja apana roja mabhuku pekuti takagara nzvimbo dzakawanda kuti tizouya panapa kazokudaimba kuPTC tairoja kufabosi ndopakazokudaimba kuti tizobva manje kuti tichizoya pano takagara akazorwara ndakarwara nguva yakati kuti kusvikira azoshaya zvandakaona zvekuti akazofa. Ndizvo 98 so 27 May ndopakashaya shamwari yangu asi kumashure kwayo atakagara nguva yatairarama isusu tirikutaura kuti zvinhu zvakaoma. Inini kana ndada kuzviona ndoona kuti kana iko kumashure zvinenge zvakanga zvakaoma nekuti mari yaitambirwa yacho panguva yacho tochiti tiri toti zvinhu zvanga zvisingadhuri asi nemari yacho tikazvidaro kuti tizvaidhura asi upenyu hunoda kushingirira. Ukashingirira aiwa magumo acho unakanaka ndokumararamira andakaita ndakaparadzaniswa nerufu nemukomana wangu ndakasangana naye ana mufu. Mukomana mukuru akashaya musi wa 11 August 2018. Maiwe
kukura kwangu kwese hama ineta zvandaichemera zvese ndibi maindipa ime chokwadi chandoziva zvaisava nyore asi maimiramira kuti zvireruke upenyu chitonza imi muchitonza nekoko pamwe zvichiramba asi muchiramba makashinga mai amaziva kuti ndokudai maiwe amaziva kuti ndokudai maiwe amaziva kuti ndokudai maiwe ime ziva iwe kuti ndokudai naiona muchichema zvaremesesa chero zvenyu maiedza kusazviratidza nekuti muri mai manga mazvipira kuti chero kuye maitiriritira nerudo nechido chikatakura neniwo nasuno andikura sei nekuti muri mai manga mazvipira kuti chero kuye maitiriritira nerudo nechido chikatakura neniwo nasuno andikura sei pandaikura ndichiyema mai ona inasi ndakura kudai amai ziva ziva maiwe amaziva dzimwe nguva ndaikuchemedzai semwana ndichikushungurudzai maiwe amaziva maiwe amaziva pandaikura ndichiyema mai ona inasi ndakura kudai ine maiwe amai ziva imimi mama ziva kute dzimwe nguva ndaikuchemedza semwana ndichikushungurudza zuva ranhasi patamuka tamboti toda zvakati asi hazvisizvo zvatasangana nazvo zvimwe zvacho marwadzo zvacho mafara tisi
iwe